Yeah, ini ndiri munhu anoteerera kana vakuru vachitaura. Handiti. So idi pavaitaura vachiti the voice of the people is the voice of God. Nani akateerera ndichinzwa. So what I'm saying is mukuru right now today, listen to your own voice. Because the voice of the people is saying we are hungry. Handiti. The voice of the people is saying petrol iri kudhura. Chikafu chiri kudhura mashops. The voice of the people is saying mahospital haana mushonga. The voice of the people, my doctor, they are saying kuti mari yati kutambira ishoma. The voice of the people is saying we are not happy nemafambira kuita zvinhu. That's what the voice of the people is saying. So according to you, this is the voice of God saying that. Saka imagine kana makudhurisira mwari zvinhu, makudhurisira mwari pecho kusvika pamwari asvike pakuzhamba. Mukaona mwari akuzhamba nemimwe mukuru, makuzhambisa mwari kuti no, zvinhu zvadhura. Because makataura mukati the voice of the people is the voice of God. So essentially chikuitika panapa ndechekuti mwari ndo vari kutozhamba. Vari kutaura kuti no, mafambisiro amuri kuita zvinhu haasiriwo. Saka paongorore ipapa umoona kuti makakodzera here kudhurisira mwari zvinhu. Makakodzera here kudhurisira mwari peturu. Makakodzera here kuti mwari aende kuhospital asikoshaya mushonga. Makakodzera here kuti vana vamwari vatadze kuwana chekudya kumba uko. Because mwari haana kuwana mari pamukiu yebank. Makakodzera here kuti mwari ashaye mari yake. Mozoongorora makakodzera kuti mwari ashandise bond note. Handiti, imi mushandisa US dollars, mwari ashandisa bond note. Saka paongorore ipapa, because muri right. Pakuti the voice of the people is the voice of God. You are very right ipapa. But ngatipaone manje kuti right. Ezvinezvi, the voice of the people, the voice of God is saying no, mabond note atichada. Saka imimi makakodzera here kuudza mwari kuti aiwa mabond note iwayo bhora maone mabond note iwayo. Because ndo zviripo. Zvizvo zvedu tiri kuma US but iwo ramba uri kumabond note ikoko. Saka paongorore ipapa vateererai mashoko iwayo paplayback, munyatsoona kuti makamira papi.